Tinogamuchirai zvakare vatereri pano pachirongwa chinyi Zimbabwe Confession. Tichingoti welcome. Tine nyaya yatoda kuzivisa nyaya iri kupisa nyaya yamukoma Spencer yatoda kuti mumboiravirawo nzweo zvairi. Kaende kuverengere nyaya yavo. Zita rangu ndinonzi Spencer. Ndiri mugari wemubudiriro 5. Uye ndigere imomo ndaane makore 25. Vabereki vangu vose vachiri vapenyu uye ndichiri kugara navo. Inini ndakapera chikoro gore ra2017 ende ipapo ndakanga ndine makore 19. Ndaitova kuchikoro nditori A-level ndichiita apa yangu mune zvakanaka. Zvisinei, mumaraini edu yekubudiriro mune vakomana vaiita zvekutamba zvigure. Vakomana ava tainga tisingawirira navo nekuti vaigara vachititorera vasikana. Uye vaitoti kana usiri muzvigure vaigara vachikutamba kawadi. Vaitogona kutokuitira utsinye wekutokubaya nemutsunda uye vakanga vakabatana semombo. Zvino ini ndanga ndisingawirira navo nekuti amai vangu vanga vasingade kunzwa zvinhu zvinonzi zvechigure. Vanga vasingatombobvumidze kana kujoina kana kutomuti pamukana wekuti ndinozviona. Saka ndandisina munhu wandainyanya kuwirira naye mumaraini andaigara. Zvino inini ndanga ndisinganyanya kuvatya vakomana nekuti ndakatreniswa martial arts nevamwe sensei vekumount pleasant. Saka ndaasingambovhunduki vapfanha ivavo. Ivo vaitozviziva zvavo asi dzimwe nguva vaimboda kundifurufusha sindaitwa ignoa zvangu. Semunhu akanga aine discipline ndanga ndisingakumidze ndatsamwa ndaitovaignoa panguva zhinji. Zvino yakazosvika rava rimwe zuva ndeiyoyo ndaitoperekedza musikana wangu. Ndikasvika vakomana ivo vakanga vakagara paduma bridge inopinda mudzimba. Vakanga vakawanda chaizvo. Pandaidofamba ndichitoenda ndakabva ndatopfuura nepamberi pavo. Zvino mumwe wacho akanga ari mupfupi akabva amhanya bva andichingamidza kumberi pavo. Ndobva atiudza kuti tikufanira kudzokera nekwatabva nako tichinje imwe rodhi. Zvino iyi ndobva ndakabva ndamuudza kuti shamwari handisi kuda kunetsana newe. Tisiwe tiende kwatiri kuenda nekuti nzira iyi ndeyemunhu wese. Panguva iyoyo ndopa akabva andipambama. Inoo ndakabva ndatohasha nekuti musikana wangu akanga aripo. Handina kufarira kuzvidzwa kana ndaitwa nevakomana avo. Ndakabva ndamusandudzira mwana iye ndokubva awira mudhireni. Pakazouya vamwe vacho vakomana ndopa ndakabva ndabuda shavi rangu remabhutsu. Ndakakavana navo vakomana avo. Dini mumbo wacho paakauya achiti kuita sevafana vangu ndo wandakazonyatsorwa naye. Ndakamurova ndichishandisa manako bone pachest. Ndakanyatsoshandisa simba rangu rese ndichimurova. Ndo pandakazomurova neelbow pajawbone. Ipapo akabva adonha pasi ndobva atizei. Ini ndakabva ndazoendera mberi nerwendo rwangu nekuti vafana vakanga vakutotya uye vamwe vacho vangu vatotiza. Ndakaperekedza musikana wangu. Ndobva ndamusvitsa kumaraini kwake. Ndakabva ndazodzoka zvavo ndichitopfuura neipapo. Ndakatowana vakomana vakanga vapararira pampasisina vanhu. Ndakasvika kumba ndokubva ndatogara zvangu ndokubva ndatandara. Dzava nguva dzekumapasi 8. Ndopa ndakatonzwa nhoo pamain gate. Mandaenda kunoresponda bvandaona vari vakomana vezita rapi vakanga vamire. Vakabva vabvunza vachiti tikutsvagawo mukomana anonzi Spencer. Ini ndakabva ndavapindura nichiti ndini. Vakabva vandibvunza kuti hapane mubereki here kana munhu mukuru aripo pamba. Ndakabva ndadedza amai vangu vakanga vari mumba. Mapurisa ndopa akabva akurukura achiti takumbotorawo mwana wenyu ari kunzi apara mhosva yekuti arova munhu uye atori padrip atori siyasi kuchipatara. Panguva ivo ndakabva ndatorowa nehana. Pandandovhunduka kuti zvichokwadi munhu andandangorova panguva idikidiki anga atoenda padrip here. Mapurisa akabva atotora ndobva atonikwidza mumota. Amai vangu ndivo vakazongosara vachipopota uye vachiita mwana wangu haana kwaanoenda. Ndakabva ndaudza amai kuti sara henyu musatye ndiri kuenda uye munogona kuzondigirawo chikafu kana ndakasakwanisa kudzoka. Ndakatorwa nemapurisa ndokubva ndaenda navo papolice camp. Mune zvakananga handakatoenda ndisina kutomboiswa cheni. Ndakasvika ikoko mapurisa ndopakatanga kuzondikurukurira kuti munhu andandarova
aitonzi anga atokuvara zvakaipisisa uye anga achikoka jawbone. Pachesi pake paitonzi pamba nemamwe mabhonzi angu akanga atova fractured. Ini ndakabva ndatovhunduka nditi kumunda ndatomuchikwera mabhonzo here kumuruwa kwandandatomita pakanguva kashoma ikavo. Ndakazosara ndangopishana nepfungwa dzangu asi chiti kuchanjatoitika nechekare. Mapurisa akabva atonditaurira kuti mangwana ndoziva rataitoenda kukoti. Saka ndakabva ndakumbirawo foni yaofisi vanga varimo bva ndariudza vandafonera mai vangu kuti vandigire chikafu. Vakabva vandigira chikafu ndokubva ndadya andatoonekedzana mune zvakanaka. Muzuva ramangwana takaenda kumatare dzimosva uye panga paine mawitness evamwe vakomana vakanga varipo pandakarova mukomana uyu. Nyaya yangu yakabva yanzi namajistrate tozoiita after 2 weeks. Indabva ndangobvumira nazvo, majistrate vakabva vazondibvumidza kuti ndibhadhare bail. Amai vangu vakabhadhara bill ndokubva ndatanga kutongerwa ndiri panze. Papera 1 week, mukomana anga ari muchipatara akabva azokundikana ndokubva ashayika. Pazuva randakatoziviswa kunzi ashayika, ndakafungira kuti zvimwe nyaya yakanga yatopera, hakuna kwanga kuchaenderera mberi. Zvino hama dzemukomana uyu nevabereki vake ndopa vakatowedzera chimoto. Handizive kuti vakatonyora mumajistrate here nemapepi. Asi nyaya yangu ndopa yakabva yatowedzera chimoto. Pandikatoenda ndichitonotongwa, ndakabva ndangosvika ndichibva ndiropiwa mutongo wangu ipapo. Ndakabva ndatongerwa kuti ndigare muchitorongo kwe11 years. Zvinova zvakandirwadza ndakakungura. Majistrate akabva azonditi nechimwe chekutaura here uye nezvimwe here zvandingade kuchema-chema pamutongo uyu. Ndikakumbira regero, ndakamukumbirisawo kuti andiregere nekuti yainga iri face crime yangu uye ndanga ndisingazombozivi kuti ndopa zvaisvika. Iye akabva azonditi handaisafanira kurova munhu, zvazvisori nani kuti nditize. Akabva azondisuspendera 3 years sekukooparata uye ne3 years sekuti yakanga iri face crime yangu. Saka makore andakazosarwa nawo akaita 5 years. Takabva tazotorwa negumba kumba ndobva taenda pachitsurongo chechikurubhi. Takusvika ipapo takabva taudzwa kunzi prison yechikurubhi yakanga yakazara zvisingaiti. Saka takabva tanzi tikufanira kushiftwa tichiendeswa kuguruve. Ipapo ndakabhuyikana zvokuti nekuti ndaanda kutoziva kuti kwandakuenda kune anhu kuti vakanga vasinganzwisisi ende vabereki vangu vakanga vasisakwanisi kuuyako panguva dzose. Nekuti panguva iyoyo ndanga ndine makore mashoma, saka mabhanditi mazhinji aindijairira. Ndakanga ndine 19 years uye ndandisina mhumu wakakura. Asi dzimwe nguva taingositarudza kunyara pazvinhu zvakawanda. Takazosvika kuguruve ndokubva tasvika tichiratidzwa kuti rongo racho ranga rakashata uye ranga rakasakara chaizvo. Inowa ndaiziva kuti kana muri muprisoni munosanganiswa, zvinei kuti uyo akaita meda yevanhu 5 uye akaita meda yemunhu mumwe chete munongosanganiswa mukati imomo mugariswa imomo. Ndakasanganiswa nemamwe aive maserial killer ende ndakasanganiswa nevamwe vakanga vakabatira mhosva dzekurepa. Ndopa ndikaita munyama wangu ipapo. Varume vakatanga kundidzvanyirira. Pakutanga pacho ndakatombokwanisa kurwisa ndakakunda. Asi vanhu vandairara navo vandaigara navo ndopa ndakabva ndazokundikana. Ndakabva ndazorepwa nevarume vatatu vanoti Pablo na Boatcutter pamwe chete neaizviti Fedo Bang. Inini ndakarwadziwa nechiitiko ichi nekuti zvakaitika pasina kana dziviriro dzakashandiswa ipapo. Varume vaindishandisa uye vakandiita zvavanoda neni. Ndakatombozama kurwisa asi vaindirova zvakaomarara. Ndakatozokundikana nekuti pamhumhu uye pazera ndakanga ndichiri mwana mudiki. Vakandiabhusa uye ndakambozama kushiya information iyoyo kumagadijeri asi akanditi ndo muripo wemhosva yandakanga ndaita. Ndakarwadziwa chaizvo nekuti raramo yangu yakabva yachinja uye ndaandisanzwe zvakanaka. Ndakapedza 2 years ndiri kujeri reguruve ndopa ndakabva ndazotamiswa zvichinzi tichidzoka pachikurubhi. Pandakasvika pachikurubhi ndakasvika ndakabatwa zvakanaka.
kune vakomana vanenge vachitewo zvecheche ndova ndakazojoina. Ndakataura navo ndokubva ndapupurawo ndakapawo confession yangu. Vakandinyaradza vakandidzorawo ndangaridzo dzangu. Takakoniya tichiita zvecheche zvebhaibheri uye vamwe vacho vaitova maprofita nevaparidzi. Pfungwa dzangu dzakatanga kudzokedzana uye ndakanga ndakunzwa zviri nani. Asi ndakazotanga kunzwa dambudziko ndiri mukati imomo. Mudumu mangu mama musaite zvakanaka. Nekuti pandairepwa ndiri kuguruve nevarume vatatu ava vakanga vasingashandise dziviriro panguva dzese. Saka hurume hwavo hwaigara huchipinda mukati mangu. Zvino ndakabva ndazotanga kumonywa nemudumu ndichirwadziwa zvisingaiti. Dzimwe nguva ndaiita manyoka ane ropa ende ndanda kuti pese vandoita tsvina ndaitonzwa kuti ndiri kupara maronda ari kumashure kwangu. Ndakazoitawo like pane zuva rakauyawo vanhu veWHO vanoona nezveWorld Health Organization. Ndo vakazokwanisa kundiitawo ongororo yekuti yakanga iri problem yei. Vakandibvunzurudza vachiti hapana chimwe chinhu chakanga chaitika here. Ndo pandakavatsanangurira kurepwa kwandakaita ndiri kuprison reguruve. Ipapo vakabva vanditsanangurira kuti mudumbu mangu makanga mabatwa necancer ende cancer iyi yainzi colon cancer. Vakabva vandiudza kuti ndakanga ndabatwa neinonzi colon cancer ende colon cancer iyi kurapika kwayo inotinetsei. Vakazama kundipa injection nemapirizi kuti zvipere asi ndakaramba ndichimonywa ndichirwadziwa. Vanhu veWorld Health Organization vakandibatsira chaizvo. Vaimhanya-mhanya vachizama kuti ndikwanise kurikava nekukurumidza asi zvairamba zvichinetsa. Ndopa ndakabva ndazoitawo lake rekuti pakabva paitwa amnesty. Maprison guards akawanda akabva avhota achiti ndiendeswe kumba nekuti ndakanga ndakuvara zvisingaiti. Ndokubuda kwandakaita ndaita 4 years ndiri mujeri. Ndakadzoka kuno kubudiriro ndokwandirugara nevabereki vangu. Ndakasvika vakatanga kumhanya-mhanya vakazama kunditsvagira mushonga wakaita sendorani nemushonga wakaita semhukapuka kuti ndidye ndiwane kupora asi zvakaramba. Zvisinei, veWorld Health Organization vakaramba vachitondishanyira nekuti ndo vakatondibatsira kusvika pakuburiswa kwangu kuti ndisvike kumba. Vakaramba vachitondibatsira nekundipawo help nemishonga yaidiwa nekuti mari kwangu isinawo kumba kwedu. Ndakaramba ndichisanganisa mishonga yandaipiwa kuWorld Health Organization uye nemimwe yechivanhu yaitsvaga naamai vangu. Handiziye chakazondiporesa. Ndakazopora ravagore ra2023 ravagore ra2022. Ndakatongotanga mamuna March ndopandakatanga kunzwa recovery. Ivo vakaendesa kumascani vachida kucherechedza kuti chuma chiyanga yapera. Ndopa vakatarisa vachiona zvikwadi yanga yatopera. Pampangosara recovery yangu chete. Ndakafara zvokuti nekuti ndakanga ndakutambudzika nekuti colon cancer kana ichinge yakura yakomba haikwanise kuzorapwa nemunhu ende hairapike zvachose. Ndakapembera ndikafara ndikatenda Mwari kuti vanga vandibatsira kupedza urwere uhu. Kusvika pari nhasi ndakazopedzisawo chikoro changu asi pfungwa dzangu hadzina kunyatsogadzikana nekupinda kwandakamboita mutirongo. Kunhu kuya kunonzi kuprison hakudi kudzokerwa zvakare ende ndinopika naamai vangu handidi kudzokera zvakare. Ndo mamiriro akaitawo confession yangu. Zvinokutendai vateereri. Raiti vateereri, manzwawo nyaya yamukoma Spencer vachiti vakarepwa vari kuguruve. But maybe inyaya yeeji yavo. Even pachikurubhi pavangu vachitaura patori nemagei atoripo anotonzi anotopiwa chikafu dzinorara nevanhu vanenge vava chikafu ivavo ende vari kutochema-chemawo kuti vanhu ivava vari kuafektwa nechirwere chekenza nenyaya yekuti kana vakaiswa hurume mukati mavo havakwanisi kuabsorba hurume ihwohwo nenyaya yekuti murume haana kusikwa semukadzi. Mukadzi mukati make ane ovary munoabsorba hurume hunenge hwapinda uye hunobva vatotora hurume huya wototora semanutrients. Mukadzi anotowedzera kutosimba uye kutova healthy asi munhu wechirume manje haana kwaanenge achienda. Akapinda mukati anopedzisira aora, okokera magems, okokera madiseases.
Saka zvinhu zvekuti vanhu vanofanira kuchengetedza utano hwavo. Uye hameno kuti panofanira kuti votengerwa maprotector here kana kuti votongobhanwa kuti varegedze kuita saizvozvo. Asi panonetsa manje boys, mabathroom vanoenda vari vega uye mumarooms mavo vanogona kuzviita zvakare. Saka panonetsa kuziva kuti panokwanisika kugadzirisika sei. Tirikutendai vateereri, chingotipai mamwe macomments, tipai pfungwa dzenyu tikuziva kuti imimi muri kuti chii nenyaya.